Vari kufara amen. Mwari ndi mwari wakanaka. Tapiwa mumwe mukana kuti tinzwe kutaura kwawo muupenyu hwedu. Regai ndipe rukudzo kutungamiriri wese. Pekuremekedzwa kwakasarudzika kuna mufundisi wedu namai. Mufundisi shoko namai Pastor Rose. Mwari wakuitire nyasha zvikuru kusitira mambo Jesu. Amen. Chana ndiverenge shoko ramwari kubva mubhuku yaGenesis. Genesis 29. Genesis 29 from verse 15. Genesis 29 from verse 15. Then Laban said to Jacob, "Because you are my relative, and you therefore should save me for nothing, tell me, what should be your wages?" Now Laban had two daughters. The name of the elder was Leah, and the name of the younger was Rachel. Leah's eyes were delicate, and Rachel was beautiful of form and appearance. Now Jacob loved Rachel. So he said, "I will save you 7 years for Rachel, your young daughter." And Laban says, "It is better to give her to you than another man. Stay with me." So Jacob saved for 7 years of Rachel, and it seemed to be few days because he loved him. Then Jacob said to Laban, "Give me my wife, for my days are fulfilled." And Laban gathered together all the men of the place and made a feast. Now it came to pass in the evening that he took Leah his daughter and brought her to Jacob, and he went into her. And Laban gave his maid Zilpah to his daughter Leah as maid. So it came to pass in the morning, and behold, it was Leah. And he said to Laban, "What is this that you have done to me? Was it not for Rachel that I saved you? Why have you deceived me?" And Laban said, "It must not be so in our country to give the younger before the firstborn. Fulfill the week, and I'll give you also for the service which you save." So he saved for still another 7 years. Then Jacob did so and fulfilled the week. So he gave his daughter Rachel as wife also. Laban gave him the maid Bilhah to the daughter Rachel as maid. And Jacob also went to Rachel, and he also loved Rachel more than Leah. And he saved Laban still another 7 years. 31. When the Lord saw that Leah was not loved, he opened her womb, but Rachel was barren. Baba tinokutendai nekuda kweshoko renyu mangwanani ano. Ridudzirwe Mwari. Pfungwa yenyu izarukirwe kuupenyu hwevana vevanhu. Ndataura kudzikinurwa, ndataura blessing, ndataura favor. Muzita raJesu. Amen. Murume unonzi Jacob wakaenda kundoshanda kumba kwaLabani. Ashanda, ukajera interpreter unokutumire, saka atoti help you fast. Jacob waenda kundoshanda kumba kwaLabani. Mugove waasarudza ndokuti aiwa ndipei mwanasikana wenyu pano wandinoda Rachel ndirori ave mudzimai wangu. Saka zvakaitika ndezvekuti Rachel aivaona sister vake vanonzi Leah, vaiva vakuru kwaari. But murume anonzi Jacob ndokubva asarudza munin'ina achisiya mukoma. Vawirirana this agreement, murume wakasevenza 7 years. Nguva yekupiwa mudzimai yakwana ndokubva ataura kuna atezvo rake ndokubva anzi ayo kunotinoita mutambo wedu manheru kuti tikupe mudzimai wako. Manheru akwana mutambo wakaitwa. But baba ndokubva vatora musikana muhombe anonzi Leah ndokubva vamiisa mumba muna Jacob. Nekuda kwekuti mai vamurima waiva usiku haana kugona kuzvinotisa, Bibheri rinoti mangwana ndopa akanotisa kuti munhu wandinaye haasiri wandakashandira 7 years. Ndokubva alauncha a complaint. Hakuna chinobohwa chekuti munhu ari kucomplaina nauye wanano iye akawana. Okay, muchazizwa pambera. Awana munhu but ari kuzwa kuti aiwa handina kuwana. Why? Because handizvo zvandaida, wandaida haasiri wandapiwa. Hongu ndiri muwanano but I'm not happy nekuda kwekuti choice yangu handiyo yarespectwa. So Bibheri rinoti alauncha a complaint. Ndokubva audzwa kuti aiwa kuno manje hatidaro. Hatitenderi munin'ina kutanga kuroorwa mukoma asati. Saka zvataita pano tashanda nemutemo wekuno. Kwete choice yako.
but mutemo wekuno. Unoziva nyika dzatinoenda kumabasa kwatinoenda panzvimbo patinosvika pane mitemo yeko yekuti despite kuti une choice yako nezvaunofunga but vanhu vanogona kushanda nemutemo yekwawasvika. So Laban ataura kuti pano tine mitemo yedu yekuti choice yako does not matter but taakuresponda according to the custom according to the tradition. So uyu ndokubvanzayo but kana uchiri kuda munin'ina wauri kudawo chishanda dzimwe 7 years tigone kukutambidza. So in total wakashanda 14 years kuti agone kuzowana Rachel waari kuda. Zvoreva kuti Leah wakapinda muwanano zviri pachena kuti asingadiwe, akapinda muwanano asingadiwe. Pane zvinogona kuitika muupenyu zvanoda kuti munhu tigone kudzidza muzuva ranhasi. Kuna Mwari kudenga wandiri kuda kuti ndiparidze statement yaningati the God of Leah. Leah haadiwe but ndiye akatanga kuwanikwa. Anodiwa ndokubva atomirira dzimwe 7 years kuti apinde muwanano. Yet kuna asingadiwe ari muwanano yacho. Bhaibheri ndokubva rati Mwari ndokubva vaona kuti Leah ari mumuwanano asi haadiwe. Mwari ndokubva vaita exchange. Ndokubva kune songo mazwari inonzi kuchinja magiya. Mwari ndokubva vachinja magiya. Mwari vaona kuti Leah haadiwe. Ndokubva vakonzera kuti Leah achibereka Rachel agomira kubereka. Alright. Mwari vaona kuti munhu haadiwe vane zvavakaita. Kureva kuti kuroorwa kwaLeah kune chekuita naMwari. Ichoice yaMwari haisi choice yaJacob. Alright. Nature yevanhu ndeyekuti Mwari vatiitire zvatinoda but nature yaMwari ndeyekutiitira zvavanoda kuti tide. Alright. Yeah. Jacob ane munhu waari kuda ichoice yake but Mwari vari kudawo kuti mukomba wemusikana uyu aroorwe naJacob. Zviri pachena kuti kana Mwari vapindira vakuchinja magiya vari kusaidi kwemunhu asiri kudiwa. Kureva kuti zvaitwa naLaban nyangwati itsika yekwedu nekuzodii God is in it. So the God of Leah ndiye ari kuchinja kushifta magopo. Sinzwa zvinonetsa kuziva munhu akawanikwa kuti haadiwe kana uri an outsider. Kusvika ari muwanano yacho ava open up kuti kugara edu nababa vatidanani. Saka Bhaibheri rinoti Mwari vakaona kuti munhu uyu haasi kudiwa. Kurati kune zvinhu zviri so private ari machallenges ekuti Mwari vakasaona vanhu havaoni. Tinoda kuti Mwari vagone kuona situation yako yausingagone kuudza vanhu yaunonyara nayo inorema. Mwari vakatarisa muwanano vakaona kuti munhu uyu haasi kudiwa but ndiri kudawo kuti adiwe. So Leah haisi choice yaJacob. Leah ichoice yaMwari, ichoice yedenga. So Jacob wauya achida kuroora munhu wani but Mwari vari kuti pane waunofanirwa kuroora wausingade. Zvoreva kuti uyu asiri kudiwa uyu haasi favorite. Bhaibheri ratsanangura kuti aiwa munin'ina wacho ndiye anga akanaka kupinda mukoma. But mukomana paari kuda kuroora Mwari vari kuti wacho anenge asina kunaka kwauri ndiri kudawo kuti ave part and parcel of this package. Pane paunokwaniswa naMwari pekuti wega unofanirwa kuona kuti pano handidiwe nevanhu but Mwari akakonzera kuti vanhu vandide. Amene kana kwambozviexperience. Pane paunogamuchirwa nekudiwa nevanhu paunofanirwa kungoziva kuti vanhu havadi type yangu but vanhu vanoda nyasha dzakaiswa mutype yangu. Kuchikoro kwandaibva ndaigona kuzvinzwisisa izvozvo. Wotaiti tikataurawo chinhu vanhu vaitinyarira so. Saka nauri ndofuso waingotara namaibhebhi vakazadzadzisa. Waiti ukataura chinhu so unaibva mwana kunyarirwa. But ndana Jesu manje kwataura chinhu unonzwa maoko. Unoona saka ndiye zveshuwa. Ndega ndinoziva kuti time yangu aiombererwa vana vatombera ndiye. Ndijesu. Leah unofanirwa kuti akasvika pagirazi akaona kusamira zvakanaka kwaakaita anoziva kuti pana parorwe munhu but ona ndarooreka kuna Mwari akonzera kuti zviitike. So the God of Leah ndiMwari anokwanisa vanhu vasingadiwo vasingamuchirike pamasituation ezvinhu zvavanoshuwira. Labani ari kuziva kuti musikana muhombe haasi kudiwa. Mwari vari kuziva kuti mukuru uyu haasi kudiwa. Saka ndokubva parongwa plani yekuti
kuti anororwa kana kwasviba kana kuti kwavira uri usiku. Zvoreva kuti kune vanhu vasingagoni kubudirira kana zvinhu zviri right, but vanogona kuzongobudirira kana zvinhu zvaipa, nokuti kana zvaipa ndo panoratidzwa dzimwe nyasha dziri pamusoro. Kuoma kwezvinhu nemasituations ari kurema, munhu usati wanamata kuti Mwari ndikundisei situation ingaibve pamberi pangu, gonawo kuziva kuti pane zvinhu zvisingaitike kana zvinhu zvakanaka zvinongoitika bedzi kana zvinhu zvakaipa, kureva kuti pane imwe blessing kana uri liya haugoni kuwanikwa kwakachena, chikonzero chiso chako chinooneka, but kana kwasviba manje hapachaonekwa beauty pakuoshanda kuti pane mukadzi aripo. Zvoreva kuti the God of Leah anogona kupa munhu blessing in the time of darkness. Darkness ichiita resemble hard times. Powerful, Baba. Ndozviri kuZimbabwe. Powerful. Timu zhinji dzasimuka kuZimbabwe dziri kuita zvinhu vari kuzviita mukuoma kwezvinhu, nokuti mukuoma kwezvinhu zviri proper, zviri professional, hazvisi kunyatsokauntwa. Ndiri kuedza kuti kudii madhila, vanhu vanombomuka ongogara mutauni anenge achiaka kati kuchinja mari dzevanhu achingodi mari haichinjwe kana economy iri stable. Hakuna anonzi money change kana economy iri stable. But munhu akaita money change akavaka imba, kureva kuti mukuoma kweeconomy, murima reeconomy yeZimbabwe ndo manga mune dzimba dzake. Kune blessing inowanikwa kana zvinhu zvisiri kufamba mushe. Iwe munamato wako uri kuti dai zvanaka, gamba zvimwe zvacho zvikanaka hazvinaki, nokuti hazvigone kunakira upenyu hwako. Kune blessing inongobatika kana kwaita rima, ukabvunza Liya ukamupa maiki ekupupura anoti ndinotenda Mwari nekuda kweusiku, kuti kana kwane rima kushata kwedu hakuoneke tinongoendawo zvakadaro. So there are times yekuti munhu unofanirwa kuziva kuti maomero aita zvinhu hazvirevi kuti Mwari vabva pachigaro. There is a blessing iri hidden. Isaiah 45 ukaiverenga, Mwari vanotaura achiti I will give you the treasures of the darkness. Ndichakupa zvinokosha zvinongowanikwa bedzi murima. So rima is situation inguva yekuti zvinhu hazvina kunaka, but ndonguva inogona kuwanikwa blessing, nokuti Mwari paunoti kuna Abrahama vana vako vachaita senyeredzi. Nyeredzi inongoshaina kana kuine rima wava usiku, kureva kuti unenge character yemwana waAbrahama yekuti kana kwatoita rima ndo pane opportunity yako. Opportunity yemunhu wega wega uye panguva dzakafanana. Kuna ana Liya wekuti kana kwatosviba zvatooma ndo pavanoita zvinhu. Why? Nokuti economy ikava stable hakuna chachinja mari. Economy ikava stable zvinhu zvinoitwa hazviitike. Zvoreva kuti kana zvinhu zvangonaka manje vamuona zvivanakiri. Kana zvinhu zvikaita right vamuona zvivaitiri right. Zvoreva kuti kanguva kerima, kaperiod kedarkness, in time, in opportunity, you have somebody to make things happen in life. But in nature, you say, I'll give you an example. Israel is sure she do a change to get overseas, especially in America. But if I'm putting a good even Wakaenda, Nenzira went to my visa, never passport. Why not in slave trade? But the race from Matanda Bamsiba also by the chain, or so long it was ship. Where is Coco America? But hapo yunganasi kutizwa umablinga Americans vakazodai so kaendero kacho manje vakaenda murima ende uone kuti kwaedza so kuenda kwacho kunonetsa. Vapula visa varkurapa, vapula visa varkurapa, kuna sina kuita visa avamunzi danda muhuro chenu timuraputenda. So ipapo panguva yeslave trade kuna akasimudzwa naMwari nekuda kwekuti nyika yako gara ndoyatakuda kutoteerawo. I always give people this example. Paitobatwa vanhu baba kuna vanhu vaitotiza. Izvezvi mama generations vakuti akomana dai tiri kupi. But anasekuru vako vakatiza mukana iwoyo. Why? Because waendwa necheni kwete nevisa. So kune dzimwe cheni dzinosunungura imwe generation. Dai waiziva kuti even colonization ine mabenefits aripo. Ekuti nyangwe colonization yakaipa zvinhu zvazvo zvakaoma, there is a benefit yefavor yaigona kungowanikwa nokuti kune vati colonize. It's not a good thing, I know, but there is the other side. There is another favor or promotion or blessing inongouya during the hard times. So munguva dzekuoma nekurema kwezvinhu, focus yako ndeyekuramba wakamira pana Mwari, nokuti iwe anogona kukupa favor
of Leah anotoziva kuti audiwe, but zuva richazovira. Nguva yako haikwane kana kwaedza, nguva yako inokwana kana kwasviba. Zvakutoti mukana wako uriko musizeni ino kana zvakadai so. Munamato uri kuti dai zvanaka. Unoziva pane nguva yekuti even zvikanaka zvinogona kusava favorable to your size. Asana munzwa kuri kudara chitoro chafana mabere kwa nguva yakaipa. Zvinhu zvazviri right. Haugone kupikisa uite nharo. But ukati ndipewo mafoto enyu tumba zvazviri right. Maipfeka usiku. Unizwa saka no right iyo iyi. Kwaife mwanji matenda futi nemaskipa. Saka tora kadi zakateza. Arikudze wewe kuti mabere kwa nguva yakaipa. Vaenda kuchikoro 13 Ks netsoka, vaine tsapo yemangai. Ira kombe. Pasi vechikoro. Wakarova breza. Kuti dzakanaka, kuti mabere kwa nguva yakaipa. That's not true. Zvona kuti in real understanding hakuna nguva yakaipa. Kune zvinhu zvinoipa mune imwe nguva kune vamwe vanhu. Nekuti kune vanhu vanogona kupupura kana waimbo wako kuZimbabwe 2008. Mari isingatenge. Zvinhu zvakaoma. Kune vakavaka dzimba, kune vakachata. Wekuti mukatoti yangu yema testimony, anoti 2008 ndakaona Mwari. Iwo chaunongopi ukapiwa mai kunoti ndandafa. Ndakaparara. Kuya kuti kune ngarima. Kune ma opportunities, kune mikana inowanikwa kana kuine rima. Isingawanikwe. Saka Mwari ati kuna Isaiah 45, I can give you the treasures of darkness. Buru kune imwe blessing inongowanikwa kana paine chaos. Chaidinetsa kuti economy yeZimbabwe ichicollapse. There were people coming in, ma-Chinese. They were coming in. Why? Because kune munhu aka-understand, akazvipa imwe understanding yekuti wherever there is crisis, there are still opportunities. Kune favor inongowanikwa benzi kana zvinhu zvisina kumira mushe. Mbavha yakatara nezuro yakadzina Jesu tiri kuenda kudenga. Yakawana opportunities, yakaiswa zvipikiri mumaoko. Munguva yepain, munguva yekurwadziwa, ndipo paakawana favor, akazina Jesu tiri kuenda kudenga. Zvichifamba zvakanaka uko haana kuwana favor iyoyo. But akaiwanira pacross panongorova a place of pain. Which means in pain, akagona kutora gain. There is the God of Leah, aringo Mwari wa Leah. Anotoziva kuti kana kwakachena kune chiedza munhu haagone kugamuchirika. Uye kana akapinda muwanano pa nekuda kwokuti kune mumwe incompetition hakuna akanaka kumudarika. So Mwari kusolva nyaya iyi vanongoshifta magiya. Zvanzi vakakonzera kuti Leah aregere kubereka, abereke asi Rachel aregere kubereka. Mwari vaona kuti haasi kudiwa, vakacreata chinoita kuti agone kudiwa kupinda mumwe wake. So Jacob ari kuloncha a complaint kuti munhu wamandipa haasiriye. But nyangwati haasiriye aigara naye. Munhu wamandipa haasiriye kurati handimude. But Bible rinotaridza kuti akabereka vana nemunhu waasiri kuda, akagarisana nemunhu waasiri kuda. Kureva kuti Leah une chaanofanirwa kunzwisisa. Kuti chakaita kuti ndigone kupinda muwanano handisini ndakapfimbwa. Munin'ina ndiye akapfimbwa. Saka Leah haafanirwa kuchinyira Rachel. Nokuti chakapa Jacob kushanda nekuita choice yekuti ndinoda mukadzi pano pangosingataurwe wewe Leah, kwaitaurwa Rachel. Saka tuzowana opportunity yekurorwa naJacob haisi beauty, haisi intelligence, inyaya yerelationship kuti unogara nemunin'ina anodiwa iwe usingadiwe. Saka blessing ya Leah yakabatirwa parelationship yake. Saka tine vanhu vokuti kana zvavaitira vanokanganwa kuziva kuti zvisina kumuitira ndiye akonzera kuti zviite kwandiri. Patsanangurwe mushe. Jacob paari kuti ndiri kuda kuroora pamba pano haasi kutaura Leah, ari kutaura Rachel. Saka ukazoona iwe waroorwa usiriwo wakapfimbwa kana kutaurwa, secret pairi ndepekuti une ukama neaidiwa iwe usingadiwe. Kunoti wadirwa muukama murelationship yemunin'ina.
zvakati kune vanhu muupenyu vane zvinhu zvisina kukura sezvauinazvo but wakazembera panyasha dzavo kuti uve nazvo. Nokuti imagine for 7 years ari mumarriage, uyu munin'ina asati aroorwa achishanda dzimwe 7 vaigona kumboita meeting semasisters vachitobvunza dzakadiko dzimba, aigona kutomutsvinyira kuti hachitamwe amene ndokunanga kwenyu kunoroorwa ndini zvakamira sei. Gamba iwewe waroorwa, chaita kuti uroorwe wanga padiwa asina kuroorwa, but nekuda kwekuti mune ukama baba vakabva vachichitora mukoma nekuda kwetsika yekunopa. So the God of Leah ndimwari ari kushanda nestrength yerelationship, nokuti dai Leah ari ega pamba paJacob haimboti ndinoda kushanda mundipe mukadzi. So akalauncha a complaint. Asi alauncha a complaint hazvina kurivheswa. Why? Nekuda kwekuti God was in it. Pane nguva yekuti dai waizviziva vanhu vaitokurongera kuti dai wabva paunogara zvichida kwaunoshanda. But pane kadelay karipo. Pane kamwe kafevha karipo kakamei pauna kukanzwa kana ukanzwisisa. Izvezvi pauri hautombodiwa. But ndiri kuona uchigarepa pamakore akawandisa pausingadiwe. Why? Nekuda kwekuti Mwari unoona kuti uyu haasi kudiwa, pari kudiwa uyu. But nokuti sei Mwari vanenge vari kuside kwemunhu ari kunzi haana kunaka. Zvinongoreva kuti mukusanaka kwako but munyasha dzavo unonatswa. Haugamuchirwe nokuti uri right, unogamuchirwa naMwari ari right afunga nyasha pamusoro poupenyu hwako. Sei Mwari vachita sekunge vari against akati nakei, ivo varivo vakasika vasikana vese vari tuwa. Bible ratsanangura kuti her eyes were delicate. Ma delicate eyes, mahezo eyes, meso anenge anotarisana nokupesana. Abamozwisisa. Munhu anoita meso ekuti kunonzworeya right? Meso ekuti akatarisa kumberi anenge atanga akacross. Her eyes were delicate. Meso ake ane zvaanoreva by revelation and I explain. Nokuti Jesu atinoparidza nezvake anobva from the lion of the tribe of Judah. Judah ari kuberekwa kubva kumba yaLeah. Kureva kuti Jesu achaenda pacross, meso anoreva vision kumberi chiono. Saka Leah meso akapesana, meso ari kungoreva kuti ndine vision yepacross yaJesu. Zvoreva kuti kana ndine vision yecross yaJesu, Jesu ndiye achatakura kuipa kwedu. Saka Leah kuipa hakusi kwake, kuipa kwedu kunotakurwa pacross. Ane meso akapesana anotaura muchinjikwa. Muchinjikwa unotaura exchange, kuti iye ndiye akaipa kuti isu tinatswe kureva Jesu. Leah anga ine meso akapesana. Kuna Leah ndokunoberekwa Judah. Judah ndokunouya Jesu. Zvoreva kuti Leah ari kungoti nauya Jesu anotakura kuipa pamuchinjikwa ndini ndinayo. Okay, takadzoka kumashure bishana. Jacob achienda kumba kwaLabhani akararira padombo, akatsamira dombo in a desert place. Ndobva arota a dream. In that dream akaona ngirozi dzaikwira nekudzika dziri pamanera. Haana kunge agona the right interpretation and I explain to you. Paanosvika kumba kwaLabhani ari kuda mukadzi wayo. Iye ndokubva azopedzisira aine vakadzi 2, Leah and Rachel. Nekuda kwekuti mudream anga atopiwa a dream ine chekuita nevanhu 2. Ngirozi dzaikwidza dzichienda kudenga. Ndo zvinodiwa nemunhu kuti Mwari ndiitire iwo zvichemo zvinoenda kuna Mwari. Ngirozi dzinodzika dzichibva kudenga. Ndo zvinodiwa naMwari zvichienda kumunhu, zvinodiwa naMwari kuti munhu aite. Saka uyu anga apiwa vision yekuti unewa uchada, gamba ndichakupawo futi wandinoda. Nokuti zvaunoda ndo zvinoenda kudenga, zvaanoda ndo zvinouya kwauri. So akatonge atorota nauye zvinhu zviviri, but iye mukuroora ari kuda munhu wake. Urati ari kutadza interpretation yedream. Amene zvonzwika here chechi? Anditambire kusurface 3. Alright. So in that dream yaitova prophetic. Kuti kwauri kuenda usasarudze chinhwani. Kana ngirozi dzaikwira nekudzika, ngirozi isame family. Kurati kufamily yauri kuenda ucharoora vanhu 2. Zviri kukwidza ndiye mukoma, ari kudzika ndiye munin'ina, mumwe mukuru mumwe mudiki. But iye ari kutadza kuinterpreta, ari kubva ada munhu 1, yeti paladha paiva ne 2.
go a little bit deeper. Jesu unotaura naNathaniel. Nathaniel washedzwa naFilipi kuti uchaona ngirozi dzichipinda nekudzika pamwanakomana waMwari. In other words, uyu paakava nechiroto airota nhau yaKristu, but nhau yaKristu yacho inotoda zvinhu zviviri. Yeah. I get what is the bait kana vanasiri kuklika nemessage. But ngamzoke kuna Leah anakunaka according to choice ya Jacob. But Mwari vane a special plan yekuti agone kutiberekera Judah kuti tiwane Jesu. Zvoroti Leah ari kunzi anakunaka pa choice yemunhu, but pa choice yaMwari ndiye anofanirwa kutakura chinotipa Kristu kuti vanhu vagone kunatswa. Saka kuipa kwa Leah kusi kuipa chiprofita chekuti Jesu achaenda pamuchinjikwa ndiye achatakura kuipa kuti munzi makanaka. Nokuti kana pakunzi uyanga akaipa uyanga akanaka kunoti pari kukompewa vanhu. Munhu kana ari one haataurwi kushata kana kuipa nokuti ari one hauna wauri kumukompeya naye. But kana yaye kukompeya mumwe anoita nani mumwe anoti shatei. Saka Leah paane meso akapesana ari kuti I am the one ane vision ya Judah, ndichabereka Judah anokupai Jesu anoenda pamuchinjikwa. Kana Jesu ari pamuchinjikwa ndiye anenzi atakura kuipa kuti imi mugone kunatswa. So she is a victim of the prophetic message iri kuitwa naMwari. Haasiri ane challenge, but Mwari varikudza kuona. Saka Jacob anotadza kuona sei Jacob asiri kuda Leah. Kazhinji chechi kasava machuwa haigone kuda Jesu wacho, inoda zvavangade kuitirwa naJesu kwete kuda Jesu wacho kuti vane zvavangamuitire. Kazhinji munhu akauya kuchechi ane zvaanoda kuti Mwari vaite, vashoma vane zvavanodawo kuitira Mwari wacho. Let's be real tiri vanhu ka. Tatouya munhu tine zvatoda noMwari zvikatidzei munoshamisa tigone sei, but kuti utiwo Mwari unoda kuitawo ichi kwamuri imwe subject. Unonzwa kunge mufundisi vari kuita offline kana muchitaura zvekuitira Mwari. Why? Because line ratakalinga muno ndezvekuti Mwari vatiitire. Tese tine zvatinoda kuti Mwari vaite. Gamba kune zvinodiwawo naMwari kuti tiite. So Leah pachake haisi favorite, haisi choice ya Jacob. Choice yedu sevanhu, favorite yedu kuwana breakthrough, kutsvaga zvatingaitirwe naMwari. But chinhu chaicho chatiri kupotsa kuziva kuti Mwari wacho angatiitire. People hear me very well. Secret ye blessing inotangira pakuvawo nemwoyo wekuti Mwari wacho ndomuitire. Vazhinji vedu choice yedu iwani. Rachel anorepresenta zvatinoda, Leah anorepresenta zvinodiwa naMwari. So blessing payakavigwa kuziva zvingadiwe naMwari, zvingatisanganise nezvatinoda kuti Mwari atiitire. Church iri suppose kuva nebarika. Barika ndikureva kurora vakati tu vapi Leah and Rachel. Leah ndiani zvinodiwa naMwari, Rachel ndiani zvatinoda kuti Mwari atiitire. Secret yezvatinoitirwa yakavigwa kana taziva zvekuita. Church problem yedu toda kurora hwani mukadzi. Kana vakura vachindinzwa handitaura nyaya yekurora vakadzi, ndiri kutaura nyaya ndiri kuparidza panapa kuti Jacob, nekuti ungaendese imwe nyaya kune imwe kona ngabuda manemwe mari dzomuno. Jacob ndiwe, Jacob ndini. Choice yedu tinodawo zvakanaka zvatoda kuti Mwari atiitire. Gamba zvakanaka zvatoda kuti Mwari atiitire zvinoberekwa nezvinodiwa naMwari, zvakanakira Mwari kuti tive nazvo. So aida hwani mukadzi sezvatainga muno tine hwani chinja kuda breakthrough, favor, success zvatoda kuti Mwari vaite. Choice yedu. Choice yaMwari ndiliya zvatinofanirwa kuita. So ukasava nebarika breakthrough iyo inonetsa. Why? Because barika riri pakuti unorora chekutanga choice yako, chechipiri choice yake. Haugone kuva nehwani. Kana Bible raJacob rimwe zita anonzi Israel. Mwari ndiMwari waIsrael. Mwari waIsrael akatipa Bible but divided into two, Old Testament neNew. Saka uchiona kuti Old Testament ndiye mukadzi mukuru asiri kudiwa. Why? Nokuti Old Testament ukaitarisa ine chekuita nehuman effort.
New Testament in grace nyasha. So vakadzi vari two ritori Bible anofana kunge ainaro. Choice yedu ne-choice yake. Ukaenda pa 10 commandments uchaona kuti the first 4 inyaya yemunhu naMwari, the last 6 inyaya yemunhu nemunhu. Kuna kuti zvikomplitwe zvaMwari panoda kuti uzive zvinoitwa nemunhu, uzive zvinoitirwa Mwari. So dambudziko rechechi chatinyima breakthrough kusaita barika. Tirana Jacob tine zvatoda, hatidi zvaanoda, nekuti zvaanoda zvakaipa. Sure, budisa mari kwakakuipira, kuropafadzwa nemari kwakanaka. Let's be real to vanhu. Kubudisa hakusi right, kugaruchira kwakanaka. Interpret. Continue. So challenge yatina ndekuti mabarika atipo. So not in these days, I love the prophetic, I respect prophets, but danger the area ilipo, people they come to receive more than to be taught what to do. For them to be able to receive. People they come to receive. They don't want to be taught what to do so that they can receive. The era of the prophetic yatina. Efuya kuzoudza vanhu. Vari kudamunzwa. Kwete kuvaudza. Zvavanofanirwa kunzwa iri pfungwa yaMwari. Chechi yemazuva ano haidi barika. Havadi vakati tu. Chakaita kuti Jacob aroneLeah. Mwari akapindira. Kuti aiwa uyo haasi kudiwawo. Saka ndakakukonzera kuti abereke. Leah akarongwa neusiku. Nekuti Jacob atadza kuinterpreta dream. Yaakavata ngirozi zvichipira nekudzika. Mwari varitomupai picture. Kuti kana wava muna Jesu, pane zviviri zvinoitwa. Nokuti the ladder represents Jesus. Jesu paanenge achiudza Nathaniel kuti uchaona ngirozi zvichipira nekudzika pamwanakomana waMwari. So kana wava Kristu akatemba neropa raJesu, barika nokupa breakthrough. Zvaunoda Mwari anozvigona. Zvaanoda uchazvigona ringi. Yeah. Noah found favor in the sight of the Lord. But akaudzwa zvekuita to build an ark. Kurati kune human effort. Akasimudzwa ari muareka yaakavaka nemaoko ake. Ndakambotana neyemukomana unzi Moses. Ichokwadi wakararama by grace. But anga akaiswa mubasket. Isina kurukwa nengirozi naamai vake, which represents human skill. Kune zvakaitwa naamai. Zvakati mukomana aregere kunyura. So danger yatinayo nayo ndeyekuti chechi inongoda Rachel chete. Hakuna anoda Leah. Leah haana kutinakira isu. Leah ichoice yaMwari. Gamba zviri zviviri, vane vakadzi vaviri. They make you complete the house of Israel. Ingai kwaIsrael haina kuvakwa nemukadzi wayo. Ukaenda kubhuku raRuth, vanhu vachitaura ropafadza kuna Ruth. Vanoti Mwari ngaakukomborere sezvakaitwa vakadzi vaIsraeri. Vakagona kubereka vana, vakagadzira rudzi rwaIsraeri. Kuda kuti to have a complete house of Israel, maitoda kuti murume uyu ave nebarika. Nokuti barika redu ratinaro nhasi, Old Testament and New Testament, unofanirwa kuroorwa neshoko raMwari. Shoko raMwari ngarive relationship newe. But in Old Testament and New Testament, so ukazvitarisa pane Jacob haasi kuda Rachel. Akatocomplaina. Hakuna munhu anocomplaina kana iri nhau yaRachel. Ukangoparidza zvaRachel, receive your house, receive your car, I see your promotion, but I receive anyone. Tikati tikuda mapledges pano, Leah akashata. Hakuna church yodalia, hakuna mtendano dalia. Dai Mwari vatisunungura ipa, taona kuti munalia, muna breakthrough irimo, munalia, muna favor irimo. Nokuti kuita zvinoda Mwari, unodenda kuti Mwari vakuitire zvaunoda.
unoziva kuti chinhu chinoberekwa nerudo Uyazi kune into izalwa ngothando. nekuteerera Nengakulalela. nekuwirirana Nokuzwana. chisingataurwe Okungakhulunywa. but zvinongoitwa Kodwa ziyayenza. kana muri in good books. Kodwa masingakho kune kuzwana. vana vangu inini havanikumbire sasha Abantwana abateli papa kuba. nekuda kwekuti vana vangu Ngengakuthi abantwana. zvichitobuda pamba Mauba hakuna baphakathi. mwana angauye kwandiri Akuna mntwana kuti baba uzamufundisa. make sure mwana Kuti baba make sure ukuthi siyadla namhlanje. unotiuraya nenzara mudaro Sizofa ngendlala la. havana marequest iwa Abanayo ama-request. nekuda kwekuti vana vangu Ngenxa yokuthi bayazi uye bantwana. tinowirirana And ngaloko ukaona mwana akukukumbira uma umntwana acela ane zvaatadza kunento kana ayihlulekile kuti ari kushora ubaba wako oro kune zvokuti ukanokumbira kuna mwari mwana unoziva kuti uri mambara ii kune zvinoitirwa kana vake nekuti ndivana vake izinto zenzelwa abantwana saka kana waa mambara wegona kuchitodhauta mawuyinkinga kuti zodhawuti mwari ari ngona pendinyidzaa ndikasatema so there are times ekuti kune zinto ukuthi chechi ikasaudzwa pamusoro paliya ma ibandla lingatshelwa ngoliya vanhu vanozara abantu bayagcwala nekuda kwarachel ngenxa yarashela baba kwakazara kuzhinji la indawo no sigcwele human choice abantu bafuna izinto zobambekani zvinonzi zviitirai mwari lokho akuthi unkulunkulu asimenzele abafundi saka vanozara ikoko bagcwala kuleya ndawo and after some time ngesikhathi esiye they side become disappointed bayadisappointed oregera kunamata bayekele ukuthi kuzakuza vakaudzwa zvaliya ngenxa yokuthi batshele I ngoliya see your house indlu yabo I see your car ngibona umuzi I wabo see you rising ngibona waphakama shuwa mwari unosumudza vanhu uzima uyaphakamisa abantu but pane nyaya manje kodwa indaba barika isitema kune anoda kuroorwa ukhona ofanele ashade and haumuroore nokuti unomuda angeke umshade because yamthanda unomuroorera kuti ndo program yamwari ukuthi iripo unkulunkulu ufuna lokho Hai, nokuti zvinodiwa namwari lokho kufuna nozima haisi choice yemunhu akusi choice yomuntu ichoice yamwari is the God is saka choice iye anodawo kuti ude izvozvo ngalokho ufanele ukuthande iwo kuti akuitire ukuze akuyenzele lokho ndokunge wada zvaanoda ngaphandle kokuthi uthande so lokho secret yeblessing isikret iri esikusiza pabarika isengasitema nokuti imba yekwaisraeri indlela ayizima haigone kuzara angeke igcwale nokuti waroora rachel ngenxa yokuthi ushade urashela inongozara izogcwala kana waroora rachel mawukathi eliya uliya norashela nokuti kuti tiwane jesu masifuna from ujesu the line of tribe of judah ngendlela ndokunge yakajuda taroora zvisingadiwe zvazvo fanele sitarte lokho so kune zvinhu zvakatinakira kune zinto ezizinhle zvakaitwa kodwa mune zifihle zvakatishatira kuloko kumbithi kune vhangeri kune rakatinakira ivangeli eyini rinovigwa Eyifihla mune le. rausingafariri abantu ngabathanda breakthrough yako ibreakthrough yabo iri muvhangeri ingaphakathi rinenge kweshimayelo breakdown yako yenza ungathi zvokuti parinosimbirwa rinokuchinja mayishinyayelwa unonzwa ivangeli sekunge riri kukurwisa ungathi liyaba ngawo riro rinokurwira kodwa hilo likulwela empilweni yabo kune zvinorwadza kune zinto ezibuhlungu zvaakugamuchirwa nevanhu vaamachuwa ezihlangabezwa nabantu sebakhulile tikarwara so ngesikhathi masithi taenda kuchipatara esibhedlela onze unofanira kubaya majekiseni jove umjovo oyi-5 angazikalukala onze mwana mdiki because umntwana omncane anoziva kurwadza kwejekiseni uyakwazi ukuthi umjovo obuhlungu umuntu omdala anoziva kurapa kwejekiseni uyakwazi Yeah. ukuthi umjovo ulapha information iyoyo information leyo inoita kuti yenza ukuthi zvaitwa nambuya vavo lokho yenza ugogo vaishuvira akade adlizayo kuenda kuchipatara manga esibhedlela zvinakandifamba jekiseni inobanikela amajekiseni vaiti kupiwa bathi hayi nginikelwa amajekiseni hayi ingayingoti bhererekaonikomoku nginikelwa amaphilisi oza nomuntu kubayiwa because umjovi wangu oze vana vadiki abantwana abancane vanobayiwa bayajova vanhu vakuru abadala vanorapa bayanikelwa jekiseni rinobaya rinenge rakatakura zvinorapa jekiseni rinonangisa mushonga vasingagoni kunanga mushonga neimwe nzira ndozvoenda kunasarudza injection but nekuda kwekuita maturity ndapiwa 5 injections ndakabayiwa 2 zvimwe 3 ndaingonotendera kuchipatara kutsvaga munhu anokonyora saka bereki vainetseka kuenda mushonga wacho usi kushanda gamba pane zvandinojeka vafundisi vanonetseka semwana sikukomorera vanhu ukatokuparidza vanhu uchikuanamatira vanhu vari kujeka majekiseni All right. All right. kana usati vakura jekiseni rinobaya kana wakura tiri muzvikoro nevamwe vokutaenda munotamba bhora vati munhu upenyu mani akadanifa kudara noita basa rekutsvaga basa asi vanotsvaga nemabasa oita mabasa atsvaga saka kiti statement yekuti mabasa ari kunetsa ihafu osukavula newspaper kana mena mainternet unotsvagwa engineer
Wena uthi msebenzi yakho. Ufanele uthi kunabantu bafuna wena la ukhona kwinkinga. What makes others to be saved in the way? Because you're peace. We never be peace now. Life if you play at school, in life you must be peace in life. Those who are starting in the school, now they are resting. Anytime they are given coffee. But at the workshop they can have coffee again. La office, they've got benefits. You just have a salary. You never be ticked. What have you done with Leah? If you just love Russia, enjoying and dancing, the time for Leah is coming. What you don't like is what happens. You ignored Leah. So God give us opportunity. But this matter for Leah. If you fail at the school, do what God is saying. He raised the beggar from the dust. To be a beggar is a time. To stay as a beggar, it's a choice. I guess it is cheap in that man. To be a beggar, you can just cross it in life. Sometimes you never go to school. But manje soyasebenza awufuni ukuya esikolweni futhi. Are we blame each other in life? You never take me to school. Mama sebenza uyakhona ukuthi usikhambise esikolweni. But today you are not going to school. Kodwa nabantu bakhona ngconana. Leah is a boring person. Hayi akathandeki. uRachel is beautiful. Ezinye izinto ziyadina. Umuntu udinga ngokusebenza. Isalary uyayithanda. Imali uyayithanda kakhulu. Kodwa ivila liyavila but kodwa livila lifuna imali. Ukuthanda uLeah akusi choice yomuntu. Umuntu lo foster. Umfazi obusuku lo. If it was daytime he was going to say, but God knows the day. Mfana lo namehlo. Mnikeleni ubusuku. Why? Because lo simnikelayo une purpose. Build the house of Israel. Ukuthi akakho umzwa kaIsrael. Amadzangu zvinoparidzwa zvese zvinorwadza. Lokushikaila lokuhlungu. Une purpose empilweni yakho. I know. As a blessing, but it's kusiso inonakitsa. Imnandi. Ushanda kunorwadza. Kusebenza kubuhlungu. To start is very hard and painful. But life which is treasure. Everybody wants it. So Jacob, church, ibanda. Abalifuni stem. Stem. Taura blessing. But who say Taura roba fat. Shakanaka roba fat. But there is a problem. There is a chiroto. Some people Akarotangiros. Dream of ilesha nekudzika nokuya phansi kuti pane zvinodiwa nemunhu uchakukona kufuna zvichemo zvaanotumira kuna Mwari all the prayer but Mwari vacho vane zvavanorelisa kuti uzimu yarekisa kuti pane zvauri kuchema what you are crying for ita izvizvi do this zvigadzirise dambudziko fix here saka Jacob anga asingadi it doesn't want that adizive pane anganipupurira mazamo if somebody can testify about this asiri kuda uLeah ungathanda uLeah panonga chechi yakuda Leah ibanja namhlanje lifuna anokuti Leah anobhadhara manje Leah kunosala Leah kunoberekwa Jesu Leah beside there is Jesu unobvisa kuipa kwedu Jesus who take all our the greatest blessing isubusa school yakabigwa muna Leah ifika kuLeah kana wa mature if you are born up Leah the choice yekutanga yes the first choice but kana usiri mature but when you are still a child awudi kunzwa nezva Leah you don't want to hear about autongoda izvozvo you don't want it urikuda blessing yako need your blessing munongozera even the devil you know Satan ngokwakhe anoattack vanhu even mu blessing uya-attack abantu ngaphakathi kwesi the more God blesses you ngesikhathi uzima kubusisa the more you must fear God ngesikhathi ufanele usaba the more you must love God ngesikhathi ufanele uthande why because zvaitadza kukuattacka because those who are not attacking uchitambudzika ngesikhathi zvinowana mukana wakakura kana wagarika tuva masone mali kana Satani aida kukuuraya if Satan want to kill you usina moto ungana moto
And God keeps you. Even on a motor, there is a lot of opportunity to kill you. The devil can kill you. It's easy. It's easy. So if you don't have a car, you don't have a head on. So the devil fight them now. I don't fight a foot machine. When you suffer with your husband, you'll be in love, in fellowship. I was just play for that. Our eyes are open because of the cash. Again, charity me so. And we are blessing. When the blessing comes, the person must love God more. Ma is chief or a chief what council? I wouldn't need him a bodyguard. I'm a bodyguard, a billionaire. But you get a president. But if you are a president now, they need guns and guns. Because the position on a higher level, which attracts a lot of enemies. When you are chief, even there is nothing to wish for that. So they are higher, the more enemies. So you need the grace of God. So at that level. The devil also attacks people. Not things are difficult, but because things are in good condition. Because the money is more, and he go to a jail which was not necessary, and is involved in before you pray for more money, pray for the grace to be more. More things are good in your life. Before things go well, say God be with me. Because there are people who divorce because things are going well in their life. Because they were promoted. Promotion can bring bad tempers in your life. There's a man Jesus prayed for. And they asked him, what do you see? And I see people like trees. Who thought this man was better before he was blind? He was respecting people. People that were carrying him and going to him. When he started to see people like trees, who thought he was seeing people like useless. If things goes well, they don't respect each other. You are no longer respecting other people. It's not in good. Jesus asked, what do you see? People are looking like trees. A person who sees people like what the couple because it's casualist. You don't respect other people. It's because you are in that level. So she started shouting
grace. Give me grace. The God of Leah. uNkulunkulu wakaLeah. Kereke iri kuramba kuenda pabarika. Ibandla lifuna ukuya esithembini. Vari kungoda one mukadzi. Bafuna one woman. Wadari kuchechi kuzare. Mawufuna ibandla Tauriri lizwala. zvaLeah. Ungakhulumi ngoLeah. Rachel. Khuluma ngoRachel. Beauty yake. Ubuhle bakhe. Unogara kushi. Awuhlala Mwana kamwana nokusimudzira. uzimu uzokuphakamisa. Awurambe wakadaro. Awungeke uhlale unje. Mai receive gega. Ayi receive mfundisi. Kunze offer nyama. Uthi offering ngale. Unendi kwa toilet. Uyayithola. Hakuna I receive. Akusena I receive ukuhlengeka ukusebenza. Hakuna anaona that opportunity kuti yakanaka. Hakuna umuntu obona the doors ukuthi Yet secret ye breakthrough. ifihlakalo ye breakthrough. Nokuti Leah ndiye mkoma. uLeah is the big sister. Ozouya Rachel. Then come Rachel. So haugoni kuenda pana Leah. You can't go to Leah Kana wakajamba pana Rachel. if you jump Rachel. Nyangwe Labani ati nditsinga yekwedu. All Laban says our tradition Mwari ndokubva vazvitsingira. and God Kuti supported. ndotsinga yaMwari. That is God is the tradition. Labani ati kunyika kwedu hatiite iyoyo. Laban says we Yekutanga nemfano isiya ngoma. don't take the young sister. Saka inofunga kuti itsinga yekwana Labani. Kutokuti akusekwa kaLaban. Apa itsinga yekudenga. It was God is couch. Kuti hautange neblessing. You can't start with the blessing. Unotanga nekushipa the blessing. First you worship the blessing. Unotanga nekuitira Mwari wacho. Do things for God. Kuti ugone kugamuchira zvaanokuitira. And receive what he Saka vazhinji vedu toda kutanga naRachel. You want to start with Rachel. Kune zvinoitwa To love what's supposed to be done. zvinokusanganisa nezvaunoshuvira kuti Mwari ndiite. Which makes you to go what God wants you to be. Ufunge Mwari akatendeka zvekudaro. Uzimu utendekile kangaka. But is a God of principles. Kodwa kune migomo yake. Pane zvinoda kuitwa. Kufanele ukuyenza. Kana mubereki akafarira mwana zvakadini. If the parents love the child. Hakuti mwana abva kunotambota kutomuzora mafuta. Umudobisa ivaseline akuyodlala Mwana ntanga agezeswa. uqala ageze. Kukugezeswa kune one program isingadiwe. Ukugeza kune program eqala engathandeki. Sekuzi kuti tinogeza nedombo kafuta. Thina sigeza ngelitshe. Dombo hatiride. Ilitshe asilithandi. Dombo asi mafuta. Ilitshe is not oil. But matozowana mafuta dombo rinofanira kushanda ndiyo. Uzotola ivaseline kufanele kudle ilitshe. Saka Leah idombo. Leah ilitshe. Rachel winivhira. Rachel ivaseline. Saka hamuna havadi kukweshwa mashi. Umuntu akafuna ukugezwa. Ndakamboita ronda ndikaenda kuchipatara. Umfundisi uyaba nesilonda. Chandikuda kurapwa. Afuna Chandiri kuda bandage. It's just a bandage. Chandiri kuda mushonga. Or medication. But vakatora cotton. They take cotton Ndokubva vaidhipa mumvura and put inodziya. it in the spirit and Ndokubva water vatanga kugeza ronda. and start to wash it. Zvairwadza. It was painful. But karwamba ranzvireiwaya. But in that pain, Ndeyekuti mushonga uwane so that the kunyatsobata. medication can get Ugone in kurapika zviri and proper. get healed well. So vazhinji vedu Most of us, tinongoda mushonga wacho. we just need the medication. Why? Because kune mushonga unotapira. Because the medication which are sweet, Tiri vafana vadiki. we are little Mushonga wechikosoro. you know, the cough. Vamwe vako vakapiwa even usiri kukosora waingoti Just so that waitapira weredso. the cough mixture. Wainzwa ilosi. Yeah, uzayimnandi. Unonaka. Umnandi. Ndokuti usikarwara unyepera kurwara. Noma ngakhulu Unoti ronete yemunhu munhu ada It's zvinonaka. the nature of human. Munhu ada zvinonakidza. Funa umnandi. Munhu hadi zvinoita kakurwadza We so. don't want anything to Zvinoita kakurema so. We don't want Munhu anoda zvinonakidza. something to make us happy. Saka kwedu manje kunoku. La at school. Labhani ari kuudza cheko. Labhani Saka kuti- kunoku kumanje. In this side, Tinozwa kuti wakanaka mamuona. we know the beautiful is But here, tinongokupa imwe package. but we give you another package. Timu The yamusingade. team which you don't like, Tinayo futi we pana. have it here. Saka toita zvekutokutaimirai. We just look and Because fair hamudi. Saka tinoti Mwari pavakatora mbabvu muna Adhamu. when God take the rib from Adam, Chakatanga kuitika Mwari vakakonzera Adhamu kurara. God make Adam to sleep. Nokuti munhu ari kutorerwa torerwa. Nengati umuntu akafuna kutatela tatela. Munhu ari kutorerwa. Umuntu akafuna kutatelwa. Munhu ari kutambudza zvinhu Umuntu zvake. akafuna kukhipha izinto zakhe. Even ari Mwari ada kutambudza munhu Unoba ari. uzimba Ona afuna Mwari vakuti ukukhipha. tsano imborarai. Ayilala mntanami. Kuza kuti vakasvinura haibudire Yes, program. angeke kuvelele le program. Mwari vaigona kungoti aiwa mira ndokugadzirira kutori pabvu yako. But Mwari anoti munhu anotinetsei. But the person is a problem. Saka toona even mushoko manje. Even in the words. Mwari pamari chaiyo. On money extract. Vanoti ndei. But try me. Mwari havadi kuedzwa. Akafuna But vakazva kuti but kana iri yemari But yaatota if come to money, miedza. let me say try me. Yes. Ingondiedza iwako manje. Try me. Imbonditesta. Test me. Dai ifona kuti imbondibipa ndofona bheki. I don't shy. Imbondibipa ndofona. Shy beeping zokufonela back. Haisi nature yemunhu. Akusi nature yomuntu mfuna Kudaliya. ukuthi athande ukulinda. Nature yedu Inature yethu kuda Rachel. sikuthanda uRachel.
saka chechi yafoira baba nungako ibandla lifelile la ukuka paridza racho shuma zvakasimba ile urashel kakhulu you lose members uzoluza ibandla was kuna mama members because kuna members racho minded bane ingqondo yakarashel akuna vane Elia mindset abana ingqondo yakaliya favor kana kuti blessing umusa or itsikusisa yakavigwa saka mwana chiti vanhu vangu vaparana nekushaiwa ingaba ruzivo uNkulunkulu ati abantu bami bafile ngenxa kwani nekushaiwa nokunamatira hayi ukuthi abathandaza kuziva ulwazi knowledge ikashaiwa nonoparana ulwazi lwalungabikhona abantu bayafa mwari shoko ramwari mwana kuti let the birds fly uthi amajuva akhe afly nanasi ostrich yaiburuke and namhlanje i-ostrich angeke uyithole kuna imwe version yakanzi ostrich ya too heavyweight ayikho ithi i-ostrich uyasinda uhlale ngaphansi mwari vanotaura chokwadi uzima ukhuluma iqiniso nanasi ostrich yaiburuke and namhlanje and ostrich itori mugroup rebirds and i-ostrich nayo ibizwa itori mafeathers inotikandira mazai nayo iyenza amaqanda njengejuba but ayisimuki but angeke indiza sanainetsika ostrich idimoni ithi i-ostrich idimoni lakhe munhu akati akurema ndakandege chaiyo haisi mugroup rebirds ndikusimuka ihelicopter kodwa iya phezulu ostrich chii i-ostrich inkinga yake yini saka vaitsarisa unobva waita club ma ungayibheka uzoba yakakura mumwe kwese inomzimba mkhulu la chidiki kodwa into encane ingqondo so knowledge ikavashoma ulwazi ngabancane hausimuki angeke ubakala saka chona ivili munhu paanoberekwa nakubona noma umuntu azalwa antakabuda musoro first the head isaini iyoyo it's a sign kuti panyika pawauya kuti la uzekho usati wafamba ungakakhambi funga cabanga ufambira mahara ushandiswa nevanhu iraramidze kufunga kai ibhayibheli alispeak hakuna vhesi inoti musafunge there is no verse hakuna pakanzi do not think ayikho rangu pakanyorwa pakanzi do not worry uthi ungacabanga excess worry na think zvakasiyana ukucabanga nokucabangisisa kufana worry kufunganya kunetseka ma uhlupheka enhliziyweni overthink pachinhu chausingagone kuchinja uhlupheka ngento ongagoni ukuthi ungayilungisa no worry kuyiwari le thinking ucabanga ifavor yakaphiwa munhu namwari umusa uNkulunkulu asinikele wona hakuna vhesi inoti do not think ayikho ivesi ithi ungacabanga nokuti kune zviri kutoitika panyika kunezinto zenzeka kwete namhlanje nokuti iprayer hayi ukuthi umthandazo but ithinking because omunye umuntu ucabangile mabuildings auri kuonayo imako yonke ana oyibonayo musikwana mwari uzima zange adale all this ithinking yevanhu umuntu akade acabanga ndovakaisa mabuildings aya uyofaka imako yonke mota dzauri kuona haisi creation imoto zonke lezi is not a creation from God ithinking ability ingqondo yomunye so umuntu ukaverenga vhesi yenobva yati ingwari shiri dzedenga ithi dziri amajuva akana insimu asi dzinodya kodwa ayadla shiri haina maoko inyoni azina izandla haina munda ayina insimu hairime inodya ayina la ilima khona kodwa iyadla because haina munda because aninqa ukuthi ayina insimu haina maoko ayina zandla yoti zvakanyorwawo uthi kubhaliwe la kuti shiri chaidzo anochengeta hayi amajuva nenchini sei wochida vhesi yeshiri kungathi ufuna ivesi iwe une maoko unezandla une munda nensimu shoko robva rati bless the work of your hands izilithi ngizobusisa Ngokuda pheshini, baba. wena uzisa khona hayi waiona zvekuita mwari hayi uzobona ukuthi uzenza njani peshiri ndopaki la enyonini kula ufuna khona chashota apa ithinking la usothi ucabanga waifanira kuanalyze wafanele ucabange kahle okay because haina maoko ayina zandla saidi unofanirwa kushanda nezandla kutothi ngifanele ngisebenze ufunge inonzi kenani kana promised land uyazi kenani oro like step ukasarima muri kukenani ma ungalimi usekenani unofana inzara uzofana kulamba iyo mwari aripo kodwa uzima khona noayi nokuti ropafadza ngenxa ukuthi isibusiso yakaiswa muvhu ibekwe emhlabathini ipromised land not fruit hayi isithembiso somhlaba so zvakafana nekuva mukristu ufana nomzalwane wauya mupromised land the promised land you must know what to do ufanele ukwazi ukwenzeni ukasaziva zvekuita ma ungakwazi lokho kufanele ukuyenza uchingoda liya ma uthanda uliya you will be disappointed uzodisappointika empilweni liya anozowanikwa after dzimwe 7 years uliya uzotholakala after 7 years yonge uchiripo uzoba usaphila na church needs way bandla ke nini barike istep is the way to go indlela tisikhambe zvakanaka kubatana musoro tichinamatira kuhle ukuthi sithandazelane but zvakanakisa kubatana mukati memusoro ufanele ukuthi sibambane ingqondo
kubatwa musoro chinamatirwa kwakanaka kubatwa inhloko is good chakanakisa kodwa the best kubatwa mukati memusoro to touch your mind. even ukaenda kuna prophet Mama ya prophet church ina prophet ibandla no prophet vasati vaprofita vanovhura before he bible prophesied he opened the Bible urati naiye anorespecta the word kuto kuti nayo hlonipha anoziva kuti zvati kuprofita naye lokho ndikuprofita ukashaya shoko ramwari mama pauri izwi la uNkulunkulu kuwe hazvimanifesti angeke kuzokuweka mwari vakashanya kumba kwaabhurahamu uzimu aya vakati gore rinouya nenguva inochanya mwana akauzayo lesikazwana umntwana vada kuenda before he go ndobva vakamusiyira tipi amsheli itipi ine pese inombuzo ndobva vati kudii ati weizisera atikupusera mwari havaonere kuna sara uNkulunkulu akabona kuti weisera vanoona vanotomupa clue uyabona kodwa kuti pachaprofita kuti chava nemwana kuti mangiti uzwana umntwana ndonge uchiri nemukadzi if you still have a wife chiprofita chekuva nemwana usina mukadzi achimanifesti kuva nomntwana onganamfazi angeke sibekhona nokuti abrahamu ndiye akayozosevha Abraham come and save sara angels. vaibika behind the tent Sarah was cooking behind the saka tent. paanzi uchava nemwana When God said you shall have a child, ndokanokati I receive if you might I receive, weizisera usera ukupi. sano mukashaya mukadzi aimanifeste Without a wife, it so cannot. your Sarah is your work, is what you do. Usera umsebenzi lo oyenzayo. tinotenda kuti mwari anoita zvishamiso Siyakhona ukuthi uzimuyenza ukhulu. but there is a platform Kodwa kunendlela to receive ukuthi kushamisa kwakho. uhlangabeze Kana imihlobo. chika bless the work of your hands. Uzosebenza uzobusa Make sure you put your hands to work. Kusho ukuthi izandla zakho asibe emsebenzini. Iya anakidze. Uliya akathokozisi. Aisi choice yedu. It's not our choice. Kutoparidza kudai mwari vati manikidzira kudai. Iyashumayela kuti abantu Nokuti vana munamupiwa mukadzi usiku kujutwa. mawani Mwari vakujuti. uyajutira Manikidzirwa. akawufostele Gamuchira. uhlangabeze Zvinodiwa namwari. izinto uNkulunkulu Ugone akunika kuzogamuchira. ukhona uzohlangabeza Zvaunoda. lokho udingayo. Gamuchira. Hlangabeza Zvinodiwa namwari. okuthandwa uzimu Uzvirarame. uphile kuzo Uone. Kuti uzobona mwari vangakunyepera ukuthi here. uNkulunkulu Kuti uzokucabanga ugamuchire zvaunoda. ukuthi uhlangabeze lokho udingayo. Hakuna Liya. Uliya akekho. Kana Liya asipo. If Leah is not there, Pana Rachiwa pana nyaya. awurashiya Bosi, kusimu. nekunaka kwese kwakaita Rachiwa. With that beautiful which Rachel is having, Asi Liya kubereka Juda. akusungi ozala uJuda. Hatigone kuwana Jesu paari. We can't find Jesus into here. So nauya Jesu Indaba kaJesu kana uri a believer. ma uyakholwa Ndekuti mwari tizise zvokuita. uNkulunkulu msiza ukuthi ngibone Uone ukuyona. sei zvokuita. Ake ngibonise ukuthi ngiyenzeni. Breakthrough kana kuti favor Umusa or breakthrough yakavigwa mubarika. ifihle kule Barika step. iri ukariignore. Istembu leso manga signal. Nyangwe mwari achita minana. Noma uNkulunkulu enze okukhulu There is a platform kunendlela. inofanira kusvikira favor yako. Sifanele ifike umusa wakho. Samvunzo wandinawo nhasi Umbuzo ofundisa uphethe nokuti Liya akaenda kupi. ukuthi where is Leah? Waimboshandira mwari. You were working for God many times. Misodzi iri right. Inyembezi is good. Asi rinongoti shoko racho manje. But izwi lithi Those who plant in tears. labo batshalako neenyembezi Those who plant in tears. batshala ngeenyembezi. Vanodyara nemisodzi. Batshala ngeenyembezi. Kwete vanodyara misodzi. Hayi batshala iinyembezi. Tears are not seeds. Iinyembezi akusimbele. They are just a sign Kuyindlela that nje things are tough. yokuthi izinto zinzima. Hey, mali responda kumisodzi. If uNkulunkulu akade areply Kuti inyembezi. panodvara idoti chema. Ake iminyango zikhale sonke Ati bazalwane. aibowa kusvika kuma-40 chena. Khala nje ufana ukuloko zikhala nje. But tipi ndiyoyi. But keep in mind. Imbomira kuchema. Stop crying. Kune mukadzi akafirwa nemwana. Ukhona umama ofela umntwana. Akasangana naye pagedhi renai. Ahlangana negede Jesu naye. akati kuna mai mirai kuchema. Athi hayi jama Ana kukhala. kutanga amutsa mwana. Azange avusa umntwana. Akatanga amisa chiri kuchema. Hayi lo akade akhala stop crying. Kuti minana iripo. Kutho ukuthi imhlolo noma ikhona. Bali kuchema imbomira. Ukhala ke umela kancane. But amukadzi akateerera Jesu. Umama maalayela uJesu Akanyarara. athula Mwana akamutswa. umntwana avuswa. Imbomira kuchema. Stop crying. Uteerera mwana. Listen to God. Oita zvaanotaura. And do what God says. Saka pane nguva yekuti kuchema tanzwa napo. We're already tired of being crying. Maanza haasi kuya nemisodzi. Hayi akuzi ngenyembezi. Sei tichiparidza manje. Why are we preaching today? Kuonesana manje. Ukuthi sibonisane. Kuti kana tati chemei. Masingakhala sakhala. Tati itei. We do. Chema mshati. We cry little. Tuitewo zvinotaura We mwana. do what the word of Tione God kuti says. Mwari anokusiya And takadaro. see what God gonna do to It's a us. problem manje. Inkinga yethu Ndeyekuti munhu umuntu kudaliya. ukuthandulia. Aiwa haisi nature yedu It's asi. not our nature. Neusimbe hwese munhu anotoda It's umari. our laziness, but we need money.
usimbe wese umarino todiwa business, but we need money. Achitoronova kubasa achitoda pay yakakwana. Uyalova emsebenzini but we need full salary. Don't nature yomuntu. Nature yomuntu. Saka hanzi na Laban manje. But Laban now. Kwenda atidaro. Hayi lana asibereki njalo. Saka hasi Laban ataure. So akusilapha nokhulume lo. Nodi nyangibashitaura. Noma akhulumile. Same mwani bakapindira kusefani. Uzimo asupportile Laban wakashandiswa namwari taura the mind of God. Okuthi Laban was an instrument to say what God want to be done. Amadzangu ame living testimony. Umfundisi uyi living testimony. Yekuti ukaita mwari zvanoda kuti uite. Mongayenza lokho uNkulunkulu afuna. Unosangana nezvawashwira muupenyu kuti vape. Uzohlangana nezinto ozidingayo empilweni yakho. Ndine zvandinoitira prayer. Akuthandazela umfundisi. Ndine zvandinozoita prayer yekutenda zvaitwa tisina kuita prayer. Kuna lokho engizoyenza ukuthi baba ngiyabonga kodwa kuna zvimwe zvokuti kana kurota nobvira ndazvirota. Anzange ngiphuphe nokuphupha. Mwari ndobva vazviita. But God have done it. Kana muna makavakaita wakora kutenda Mwari. Umthandazo ngathi ngibonga uNkulunkulu. Ndipe testimony ndigare pashi. Unikele testimony umfundisi afuna uhlala phansi. 2017 pandakachata. 2017 umfundisi maashada. Ndakafika ringi. Adruka le ring ayigqokile. Kuna akaona ndichiparidza ku UK pa Facebook. Ukona obona ashumayela eUK. Ngokuthi mfundisi ndikona muchiparidza but munenge muna ring makachata ere. Ati mfundisi ngibona ushumayela awuna ring ushadile mfundisi. Ngatandira. Ati cha angakashadi. Sasa mukuronga kuchata rini? Ati so when are you arranging to do your ceremony? Takaronga kare mari ndoisipa. Ati already arrange everything. Ose mukuronga maronga tokoni mari yakapa. Arrangement but they don't have money. Don't go and all right. Ati okay mfundisi. Mangwana chesa mari Western Union. Tomorrow I will put money in the Western Union bank. Ndakuti muchate mfundisi. I want you to make sure your ceremony is going to be fulfilled. Ini kare ndipfuza kuti mchato unotora nguva. I think kama utumshati that starts. Ndakuti kuti unotora mari kwete. But I understand that just any money not kana mari ndipo kana kuswera pangwana muchate. If money is there tomorrow you can have it. Vanhu vakatamba ma steps emergency usiku neusiku. Abanye baita ama steps emergency. Yesu ndakara kuti next week yacho. But the date was already on the following week. Kuti mari yakabva yatoiswa mangwana. Because the following day the money was in the account. Mchato wa. When the wedding Zvese zvabhadhara. then everything was being paid. Apana pandakaita dream. Hakuna mfundisi abe abane phupho. Chanyatsoronga mchato wangu. Ukuthi ngizoshaya umshado wami ngale ndlela. But mwari pawakaniti chiita zvandikutaura. When God says do what I say. Enda paroda pauparidza. Hamba estrategy and preach. Andazambi kutoenda kuchato. I didn't I'm walking to my wedding. I was thinking I'm going to the street. Then was kuenda kuchato ndenda chimanya. If I didn't understand I'm going for my wedding. Ukasapali unoita nemoyo wese. Mama, the importance of Leah, you do it with full heart. Munhu wana akabhadhara muchato. One person paid for pastor's akafly kubva ku-UK kuzoatenda muchato. Flying from UK to attend. Ndopandakatanga kutomuona munhu wacho. That was the first time for pastor to see that. Muchato chipera achitodzokera. After waiting, it fly back. Leah. Anoti what's it? It's a painful pills. Akabvira ndataura. Osakona zvokuti unobvira wazviitira dream. Ausange uphuphe nokuphupha. Chingoita zvinotaura Mwari. Do what God is saying to you. You can fulfill your dreams. Nezvausinovira. Ungafaliseli iphupho lakho ngaloko zange akuphupha ngakho. Waiti vafundisi vakagara pasi. Mavafundisi vangahlala phansi. Vakasimuka neringi pazvigunwe isa. With their rings in their. Ndakambeta pfungwa ndifana kutenga ndigare nayo kuti usanyare pane vamwe. Kana uri mufundisi unotaura zvekuchata-chata. Abantu bakhuluma mshado kakhulu. Kupedzera ngo ndinogara ndifana kugara nayo ukavhira kavhira. Ngikavhele iring yami ngishali. But Mwari anozokavhira udarika zvakavhira. But God can cover better than what you think. Amen. When people talk about their marriage things, you're being ashamed. Because I say, I she knows that. On the mind where they were going, they just say, take and take. Go feel it. But God take out that. When I was at Leah at the field, on the street is not good to preach, but the benefits are so good. He meet the wedding while he was in the street. He even come with the cars while he's stand on the streets. Are flying on the streets. If I didn't understand I'm going for an aeroplane, I was going to run or fly. So if you know what will lead there is Jesus. So we're going to Jesus. Why don't you because you didn't understand. But I come to teach you. Just to do what God wants. People can love you.
If you start to wait for God, people they say things. But they are used to change. But when God started to do the things, the same people. People they talk. They say, why can't you see this? Why are you dying this side for you? But that's where Jesus is. That's where we are being saved and blessed. I just follow men who is attendant. the God of Leah, Roma economy is bad. It's when they don't like me. But you do Julia Tande. This economy. Grace can beautify you. May the grace of God beautify you. Yashagati muperunako. Yashagati nakise basarako. Yashagati nakise libayako. Yashagati nyanjise upenyo wako. Let us begin to pray. Father, we thank you for your way. We thank you for your grace. We thank you for your favor. The God of Leah. The God of Leah. Even during the night. Makaronga babawana no makaronga favor. The same yesterday, today, and forever. I decree and I declare your mercy, your grace, and your favor. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. The God of Leah. The God of Leah. In hard times, we prophesy breakthrough, success, and favor. Let me pray. Father, I decree and I declare. Yes, Lord. Your mercy and your grace upon your people. Jesus. Thank you, Lord. The God of Leah. Yes, Lord. The spirit of acceptance. In the name of Jesus. In the name of you can change the goalpost. I decree and declare your favor in the mighty name of Jesus. Amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. God bless you. Yes, Lord.